Vice President Constantino Chiwenga has strengthened his hold on power following the departure of both President Emerson Mnangagwa and his deputy Kembo Mohadi from the country. Azvibere mushe panapa toona kuti vanhu vanoti aiwa Chiwenga akutatena his grip manje. Apa anoona kuti Mohadi naED Mnangagwa vanobuda munyika achisiyiwa akabata matoma. Saka pena masvika mudanyingwa panapa ndobva subscribe like or turn on the bell kuti chipinda munyika muchinzi. Mnangagwa left for China last week to attend the triennial forum on China-Africa cooperation, while Mohadi is in Indonesia for the second Indonesia-Africa forum. In Mnangagwa's absence, Chiwenga made a significant move by declaring his ally Brigadier General Shadrack Dingani Ndabambi a national hero. Brigadier General Ndabambi collapsed at his farm in Glendale, Mashonaland Central Province, and was pronounced dead upon arrival at Bindura General Hospital last week. Panapa wanaona chikumira chiti aiwa panapa Chiwenga abaita ally yake his friend. Vanhu wavari kuuya vachiti aiwa panapa hapana fena zinoda kuti ma-allies ese aVP Chiwenga aiwa ari kuroiswa pasi vese vari kuenda vaniswa contribute to the coup yemuna 2017. Panapa vanotaura nyaya yekuti aiwa Chiwenga is now holding his grip on power manje achiziva kuti aiwa vamwe vanotonga navo avapo ndopa declare his ally a national hero. Vanyasana kuti aiwa Chiwenga haasi kufara aiwa nezviitiko zvaanoona kuti aiwa ma-allies ake aiwa ari kupera vari kudya ivhu vanhu vari kumusiya. Zvibuditsai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda mukome section medu musano subscribe or like and turn on the bell.